Idzodzo. Sekuru ka. Sira yoda kutora. Tada kutaura. Iwe. Iwewe muzukuru. Zvinhu ndikufuna zvimare one. Zvinhu izvi zvoda kuti zvipere kana kuti aiwa. Chosa chapeu chatapfeka mbo. Hanzi mbobvisai heti. Tikuyangane bwino bwino. Ndakukuonai zvakanaka. Gadzika. Gadzika yazvo. Iwe. Iwewe muzukuru. Panyanga yoda kata. Panyanga iya wakabata. Udaiwana kupona. Makaiwana sei? Tandiona pakuroya pacho sekuru. Hanzi takangoionawo pakuroya ipapo sekuru. Nyanga iyi. Hanzi wakaiziva sei nokuiona sei? Wakatanga kuishandisa tani. Wakatanga kuishandisa sei? Ndoshandisa kuroya kwataita sei? Navani? Hanzi nevamwe wangu vandinenge ndichishanda navo. Bwino. Iwewe nyanga iyi. Iwewe nyanga iyi. Ukabaya vantu vangasi. Yakauraya vanhu vangani nyanga iyi? Ndipasi. Chipa sekuru. Kuda naye vantu vangasi. Yakarova vanhu vangani nyanga iyi? Ha? Yakauraya vantu vangasi. Revesa. Taurisa. Yakauraya vanhu 6. Nyanga. Kochikwambo. Kochikwambo. Ndizvo ndizvo futi. Zvimwe chete. Iwe. Iwewu. Iwewu. Zvauda chiita pankani yamwana wacho uhu. Kuderera tano. Chimbochiita madororo achiita nyanga. All right. Chii chaukaita pakurovesa mwana weuyu? Bata bwino bwino. Bata zvakanaka nako usatya hako muzukuru. Wakachita tani? Wakaita sei? Hanzi ndakangodai so zvandakaita izvi. Uneuza tani? Wakaiudza sei? Hanzi ndakaiti enda unobaya mwana uyu wangu musikana. Vafikirambo? Ndobva yasvikira mwana uyu. Vachita tani? Ndobva yaita sei? Ndobva abaiwa. Akaita sei pakupinda kumanda? Pakuenda kumakuva? Wakachita tani? Wakaita sei? Hanzi ndakaita saizvozvo. Eh? Izvo ndakataura zvo ndizvo. Hanzi zvandakangotaura zvandakangotaura izvo ndizvo zvimwe chete zvandakangoita. Bwino. Zvakanaka. Iwe ukara wakuchita muno. Iwe ugara kwakuita muno muzukuru. Mune vamwe mbofiti musha mumuno one. Handisi kuti taura mazita evamwe asi mune vamwe Ndangoziva basi mune vangasi mumuno. Ndingoziva kuti une vamwe waisangana nawo here usiku. Vangasi. Hanzi varipo. Ndifuna numero basi. Hanzi ndangonzwa nhamba chete wasangana naye vangasi. Hanzi 4. Bwino. Zvakanaka. Sabhuku vangani? Ukuinzwa sabhuku. Mune dzimwe fiti pomwe. Mune vamwe varoyi. Iwe pa pa kwatro ndo wasangana nawo mbo. Iwe pa vanhu 4 waisangana nawo. Pane pane akuru akuru anodarika wambo iyo kanti one kanti iwe ndiwanga uri mukuru. Pane mumwe muhombe here anodarika iwewe kana kuti iwe ndiwanga uri muhombe? Eh, ndini Ndiwanga uri muhombe wacho. Panyama mushayana rini? Panyama iyo munoshayana. Wakauraya mbo kupasa anzako sabwira kuti anda paya ng'ombe yangu kapisa. Kana wauraya unopawo here vamwe wako vaya kuti iyo pisi enda munodyawo. Unopasana? Hanzi ndizvozvo. Pano alipo one kana palibe. Hanzi panapa pane vamwe alipo here kana kuti aiwa. Kana alipo yangana kubasi. Hanzi kana varipo. Usale kuti ah nata ingoyangana. Hanzi ngotarisa chete. Hapana basi. Popano palibe. Hanzi hapana sekuru. Bwino. Sekuru. Tadzoka zvakare ndimi makanga madzifambira kwaMutasa. Ya, takadzifambira zvechokwadi. Zvakabuda seiwo? Ah, zvakamira zvakanaka. Zvinhu takaita. Eh. Eh, muzukuru akasarenda kuti ah sekuru uroyi zvawo eh. but handichada eh. mufunga akati pazvinhu zvake wakachena takutarisa kuti ivo vaende kuchechi vanonamata zvakare vatendeuke panyowani zvipere zveuroyi because dhimoni reuroyi unosarendwa neku nechokwadi haunzvengi ukanzvenga hauperi eh. saka apa tinotenda eh. kuti vakazvipira kuzhinji rezimbabwe kuzvifumura hmm. kuti uroyi hwakaipa hmm. ndiitika saka ndikufarawo nazvo eh. ivo vakupopurawo pamberi pamwari wo nevadzimu wavo kuti aiwa inini haa ndachena handichada zvakare uroyi hmm. vari kupopura. Nechokwadi chavo. Handiti. Munogona kukurukura navo. Handiti. Aiwa, tinotenda. Eh, makadii gogo? Aiwa, tiri pesi. Ah, nhasi ndakuona muchisekerera. Muri kurwadziwa nei futi? Mubatwa nechi? Flu. Neflu, aiwa, inga nguva yechando. Handitika. Ndimakaenda kwaMutasa nasekuru. Ewo. Eh, zvakafamba sei? Tinyepei. Ah, pamusoro. Takaenda kwaMutasa nasekuru zveshuwa. Tikasvika, tikafamba zvakanaka kubva kunoku. Tasvika ikoko, tikasvika kwasabhuku. Tikamutaurira saizvozvo. Tikataurira varume vangu saizvozvo. Saka takazofonera sekuru, akazofonerwa kuti chiuyai henyu, zviro zvadii, zvagadzirisika. Sekuru bva auya, asvika sekuru autopinda mumba, kwautotora zviro zvese zvanga zvakaipa zvese, tikapa sekuru. Sekuru akapisa. Handiti. Ndichiona paya paya, gogo, maitora zvimwe chete, zvimwe chete, zvimwe chete izvi. Handei pabasa renyu ramaimboita here iro rekuroya iri? Zvinhu zvezve makazviona kamwe chete here? Pane kwamaizvitora here? Zvaifambiswa sei? Bhodza kana tsvimbo yamaitaura kashamu kuti akadoka ndinorovesa chi paguva, pamatora nyanga muchiti ndo yamunoita seyamubayisa munhu, inouya kamwe chete here kana kuti zvinhu zvinofamba sei baba? Dzimai. Zvingondo yehafu hafu, semasenzera munoziva kuita basa kuti kana mucha zvinondo yahafu hafu, asi pakubuda zvinoda kutobuda zvese kuti zvidini, zvipere. Saka ndakabudisa zvese kuti zvipere, handichadi basa ekuroro. Handiti. Alright, timbodzokera kumashure zvishoma. Makatanga sei basa irori chose? Makamboti but makatanga sei kuti muzoziva kuti ah, izvi ndanyanzvi manje, ndagraduata, kana vakutaura vakomana vechidika? Vakusuti kugraduata ba. Mweya wakaipa unenge uchishandisa inyi munhu kusvikira watojena inyi basa racho. Handikuti munoti ndagraduata. Asi muchitozviona kutoti izvi zvandakuita izvi kuuraya uku kuita sei? Uine chidhimoni chacho hauzvioni, asi unozoona kuti munhu wadini. Afa. Azofa. Asi unozoziva kuti ndini ndakonzeresa. But ndinoona kuti pamaitaura paya, handi maiti munonamata muri kwaMarange? Kosei vemweya vasingabati nyaya idzi? Handimbo waindobata kuti mune mweya unomuteera, vachindinamatira mvura, ndichishandisa mvura kuchechi, kusvika zvazobuda pachidanho ichochi. Handiti. Chakazokupai muti mimi ndaneta, handichada, chii? Ah, ndakazviona kuti zvakaipa. Hazvina kunakaba. Saka ndakauya kuti munenge nandiperekedza tiende kwasekuru kwasarenda zviro zvakaipa, unotadza kuwirirana nehamwe pamusana pezvo. Vavakidzaniwo vakati chii pamakasvike uku? Vavakidzani handina mbotaura hangu navo basi, ndakandozvipupura pamene. Kuti handichada, ende hamunei futi nezvavachataura kumberi uko nekuti machena. Handiti. Ndichingoti sekuru andipe mushonga, vazive kuti ndirambe ndikutogara musha mangu, ndogara semagare ndaita. Awane zvavo, ndogara zvavo, kuti wadawo kuuya wanondouya kwasekuru. Oh, vanouya vazosarendawo kwasekuru? Vanouya vazosarenda. Handiti. Saka ite maakutonobatwa musoro panyowani? Ndi. Muri kudzokera kwaMarange kana kuti maakuda kune rimwe sangano? Ah, ndakuda kuna rimwe sangano. Handiti. Aya, tinotenda. Regai tinzwe kune munini wenyu. Makadi, hanzvadzi? Maregerera mukome? Kunondinetsei? Pari kunyanyonetsa ndepapi? Mukoma uyu akauya kwasekuru, ndimakatoya naye, akareurura, vasekuru vakanokwira gomo re rinonzi, rinonziko gomo re Mount Jenya. Rinonzi? Mount Jenya. Mount Jenya, ehe. Sekuru vakakwira Mount Jenya, vakauya, vakaenda kwasabhuku, vakabatsira mukoma wenyu. Kuregerera kuri kunetsa papi? Amene imimi kana muchizviona kuti zvawakaita zvacho kuti zvinoregereka sei, mwoyo inosiyana. Hongu. Handiti uroyi hwemukoma wenyu hausi wekutenga? Sekuru vakatsanangura. Uroyi hwavo hazvinei kuti wakatenga kana kuti wakahuwana sei, asi iwo pawakashinga pakundishingira pekuti vanondiurayira mwana, wobatsirana nemukwasha kuuraya mwana wangu, wopedza izvozvo, iye zvino ndiri kutoakaunda futi kuti vari kubatsirana kuda kudestroya upenyu hwemwana uyu. Nekuti iwo sisi ava wakatemera futi mwana uyu nyora. Murume wacho wemwana, baba wemwana uyu wakatora wakacheka bhachi remwana akaenda nekapedhaso kudai. Saka wakabatsirana mwana wangu wobatsirana futi uyu wacho. Saka ndinoti vanhu vakaita sei? Eh, ah, ndiri kuti eh, ipapo ndiri kupanzwa kwaive kudhara ka tiri kuti zvinezvi ka zvinoita kudhara kunemi muri kutaura handiti mm. but inini pamwoyo pangu mm. mwana watotaura naye uyu mwana wandakazvarawo ndichimudawo eh. handiti eh. mwana uyu anodawo mai vake eh. ndinofunga dai maiswera panapa munoona anoswera achiteera vasikana vemukicheni mm. mama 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 vomutakura vomubereka but panozosvika time yekuti vasikana vaya vari busy handiti eh. iye ane rudo chete rwekuti ndiwo mai wani mm. anochema mwana zvinobata inini mm. mazvinzwa eh. eh. ivo sisi ava zvakafanana nekuti kana kuti iye zvinezvi mm, for example mwana wavo akauya nezuro panapa asvika panapa nezuro vakanditi ah, ndandada kudeedza kuti nditaure kuti mwana auya handiti vozopedza futi takapinda muno madare masekuru voti ah, izvozvi izvi vakazondiudza futi kuti mwana akuenda munoziva ndinoashaya mashoko ekuti ndivadaire ndakangovati horaiti but ivo vakundiudza kuti mwana akuenda handiti mm. kureva kana vachiti mwana vachitaura neni mm. kureva kuti mwana wedu tese handiti mm. Saka ivo kana vachiona mwana wangu achiita vanofanirwa vanoita zvavanoda nemwana wandakazvara inini asi vanoda kuti ndide vavo wavo ivo ngatiite wedu tese wangu inini haasi mukoma pakaoma ipapo ndikupa nzwisisa vanzvadzi ndoda kuti orit ngatimbochinjanai nzvimbo toti imimi ndimi mainge muine shai rekuroya mirai ndipedze kutaura mirai ndimi makanga muine shai rekuroya handiti mukoma wenyu makukumbira regerero kune mukoma wenyu inini eh. Eh, ndiri kupindura ipapapo mozoendera mberi hmm. inini dai ndanga ndirini eh. ndakasvikirwa neshai reuroyi handaizorikwanisa kurirera kusvika ipapo hmm. nekuti pese pandokura kana dai chimwana chakadaiwo mukangotaura wedhi rokuti muroyi anototarisisa kuti ndeupi ari kunzi muroyi mm. kureva kuti ibasa rakadini rakashata vakauya kumozambique ava mm. vakatemera mukoma wangu nyora mm. munhu watakaona kuti atemerwa nyora ndeuyu mukoma hapana munhu akanga awaona kuti watemerwa chii nyora asi vakatanga kutotaura kufumura hope dzawadini dzawanga wakurota kuti nhaimi kubva zvauya sisa ndiri kurota ndiri kufamba ndisina hembe pamwe pacho ndototi ndorota ndakunyara pamwe pacho ndorota ndakudini handiti ivo vakambotaurirawo ani vanotaura vachipupura vachiti vakazviona kumurume handiko wakaroorwa baba vangu inini mai vangu vakafa 97 baba vakafa 2002 vakauyawo here vakataurira ani kuti wedu wekwe ndakaroorwa uko ndiri kusangana nezvakati Ndiani waaunopupura kuti vakataurira? Chinhu chese mukoma, kana dai kusvikirwa nemudzimu chaiko. Mudzimu haungotangi kusvika nekutanga kuti hodhi wakutotaura. Handiti? Hmm. Unorwarisa munhu uchitenderera nekoko kusvika wabuda. Hmm. Handiti? Iwe kuzosvika waane turuzi dziya dzakatorwa nasekuru. Hadzisi turuzi dzekuti dzakaonekwa marimwe zuro kadziedzi. Ndezvemakore izvi. But dai pasina kuti wakarwara uri kuMozambique nezvakaitika kuMozambique zvekuti zvinhu zvavo zvaifumuka muri funga kuti waizotitaurira waizotidaidza here kuti ndoda kunosarenda huroyi dai zvisina kuitika ikoko kungubvunza kuti tinzwe pfungwa dzenyu pamumire uye pfungwa dzangu inini ndoda kutaura ichokwadi achinzwawo chi pfungwa dzenyu nekuti toda kuona musiyano wenyu newemukoma wenyu mm. hani mazvaona hatidi kuti tese tibva taona toti mm, imba yakaoma mumwe zvake anoroya asi mumwe wacho mm, imba yakaoma toda kuona mutsauko wenyu imimi nemukoma wenyu ha inini kana ichinzi imba iyi yakaoma mm. nekuda kwezvandaitirwa mm. kunyange vanhu vakandinongedza sei kuti ndakaomerwa mm. mwoyo wangu uri kurwadziwa mwoyo wangu inini uri kutsva ava ngavaita havo munhu akanaka because kana zvacho zvawakaita zvii zvinhu zviri easy zvekutora nyama yekudya wachitora wachidya asi kwayakabvawo nekwayaka yakashandwa kusvika wazoichiwa kuti pavaidya wacho ndinorwadziwa nekuti ndini muridzi. Iye zvino izvi ndini ndiri kurwadziwa. Izvozvo ipapo muri kutaura chokwadi and hapadzokerereki. Ah, dai zvainzi makore aipindurwa zvichida mukoma wenyu dai kunzi ari kupiwa imwe nguva yechipiri handifunge kuti aizvidzokorora. Muri kunzwa akazvitaura nemunin'ina izvi gogo, munotiwo chii nazvo? Eh, uri kurwadziwa nemwoyo wake. Asi ndandokumbirawo kuti ewo ndizvo zvakaitika zvakaitika munini. Sezvo ndakasarenda zvese nekuya nokumbirawo ruregero. Ndizvozvo. Ndiregerere. Aya, sokona kwangu imimi gogo mapenyu mapedza. Kutadza makatadza, kusarenda makasarenda. Asi zviri kunzi nemunin'ina wenyu dai musina kuzorwara maizosarenda here? Pane here pamakambosvikawo pakuti ndaneta nezvinhu izvi regai ndisiyane nazvo asi muchikurirwa nekuda kwemweya wacho? Handina kunga ndakazviziva. Dai ndandakazviziva kare zveshuwa ndakadii? Ndakasarenda. Zvino ndakatozvizwa ndichibva ndatoti regai ndiende kodii? Kosarenda. Ndipo sekuru akasvika achibva anditaurira. Vanonyepa kana vari kutaura vachidaro nekuti muprofiti wekutanga watakaenda vachinzi vairwara ava. Ndakavachengeta mwedzi wese vari muchipatara cheChimoyo. Vachigwinha kudai, vaigwinha one side kudai, vachivhara rimwe ziso, mutsipa uchienda pasaidi. Ndini ndakavapepa inini. Vakanzi vakasareurura kuroya kwavanoita havaite sei? Havaponi. Takatora maprofita anokwana ku 7 8 achitaura zvimwe chete, vachitaura zvimwe chete. Tikagara navo pasi tikavataurira kuti sisika, kana imimi muri kunzi reururai zvamakaita ndokuti muchene. Mwana vana baba vedu vakabarwa vari 3. Pane mukoma wakafa gore rakapera iri paCovid paya paya, akandiurira kuhope akanditaurira kuti taurira, vakanditaurira daidza nezita rangu rekubarwa naro, vakanditaurira kuti udza Evelina areuriri. Mazvinzwa? Tiri muchipatara muChimoyo. Ndikati sisi zvandinetsa inini, ndarota mukoma nezuva achiti taurira Evelina aite sei? Areurira. Imi mune zvamunofanirwa kutaura. Mazvinzwa? Vakatema nyora mwana uyu kumunda, kugondora, kumusato. Ndokwavakatema mwana uyu nyora. Zvandakavabvunza kana vanga vari pachokwadi kuti handichazvidi kana kuti vaisada kuramba, ndakavabvunza iwo ndaona musi wawakatemera mwana uyu usiku makuseni acho ndiwo ndakavabvunza kuti nhai sisi mwana uyu aita sei chinyi? Vakandipindura vachiti kudi Vakandipindura vachiti izvoni ndandatozviona ndandiri kuti ndichakutaurira. Handiti. Alright, sekuru, gadzirisai mhuri yeZimbabwe ichinzwa kuitira kuti vanhu vanezenge vasangana nematambudziko akaita saiwayo zvinobatsirika sei. Ndoziva kuti hongu, hakuna munhu anoda kuponderwa mwana nenzira ipi zvayo. Chekutanga, tomboti wari kuteerera pazvinosofa video, tomboti dai wangorerwe unopatonga sei? Tichatrya nepatogona napo kuti vanhu vayanane. Ndizvozvo. Muzukuru angoita kangamwiro. But zvinonetsa kutambira. Ndizvozvo. Saka ndichaita nepanogona napo kuti vanhu vaite sei? Vawirirane, vayanane, vanzwisisane kuitira kuti tikwanise kuchengeta mwana aripo. Handiti. Pane mwana kapa. Ndizvozvo. Mwana angabatsirike sei akatemerwa nyora dzekuroya? Takamupara nyora nezuro, tikamugeza uroyi. Asi dambudziko rimo nderekuti mai ava vari kutamba vakura havachagona kuriritira mwana. Mhuri yeZimbabwe kana ane rudowo zvake netsitsi, munogona kuvatumirawo mari kana kuvatengerawo mapamba kana 2 kg shuga. Kamwana karambozi akasina muchengeti, baba yamhondi, amai vakaurawa. Saka tangoti dai Mwari nevadzimu tichengete mwana. Handiti. Alright, regai tinzwe kuna ambuya vacho vari kuchengeta muzukuru. Ambuya, rubatsiro rwamuri kuda pakuti muzukuru abatsirike rwakamira sei? Inini rubatsiro rwandingakumbire kumhuri yeZimbabwe vangadewo hawo vane tsiye nyoro imbatya dzekupfeka dzemwana, chikafu chemwana chekudya nekuzoti paanenge akuenda kuchikoro ndozvandingakumbirewo. Baba vacho vari kupi zvinezvi? Handitombozivi, vainzi kwana Hondo kwandisivi. Hatichabvunza pamwe vanoshanda nava. E, zita renyu rizere nenhamba dzefoni dzinoti chii amai kuitira kuti panenge vaine vada kukubatsirai vabatsira muzukuru wenyu vakufonirei. Ndandambotaura nasekuru vanga vachiti vachandibatsira nekuti ndiwane line. Oh. Parizvino handina mari yekutenga line. Handiti. Hamuna kana mari yekutenga line chero refoni. Handiti. Vape number dzawa. Handiti. Dzenyu munodziziva here gugu? Zvino saka eh, musati matipa vakafona vanhu vachida kubatsira munosvitsa here? Aiwa zvanditi ndiwatori nayo foni. Ndiwane foni. Ah, alright pakanaka. Nhamba dzacho ichi? 077. Taurisai panhamba 077. 450. 24 99. Dzokerai zvakare. 077 450 24 99. Zita renyu rizere rinonzi chii? Evelyn. Evelyn, Evelyn ani? Nyangani. Evelyn Nyangani. Pakanaka. Eh, muchiri kubva pamakatanga pamakabatsirwa nasekuru pai pai. Muchiri kumbosangana nevamwe venyu here mabasa erima? Eh. Havana kumbouya here vachiti ko zvakamira sei? Wakamboenda ndikatorwa sekuru akandipa mushonga mazana usikuya. Havana kuzodzoka. Handiti. Dzidziso yamungapiwa kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii nemabasa amakabata? Sei ndaka iyo ndikapa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti kuraya kwakashata nekubata mabasa akaipa. Zvakanaka ngezvekuti ugarisane newako neumwe wako zvakanaka usingabati uroyi kuti ugarisane nevamwe. Handiti. Aya tinotenda. Mhuri yeZimbabwe wakateerera pane dzino nguva kuti nyaya yamuri kunzwa yatiri kutaura munomu inyaya yangu nasisi wangu ava. Musazoti sekuru havashandiri kana kuti havabati basa ravo. Sekuru havaiti, sekuru Kanengo havaiti zvefeki, vanobata basa ravo zvakanaka. Asi chandoda kukuzivisai panyaya yangu inini, kana mukazoona tabuda pano tisingawirirani nasisi avo, hakusi kutadza kugadzira kwasekuru Kanengo. Because inini kana dai kuri kunzi ndimwe porridge chairo randinomwisidzana nawo pari zvino handisi kuda, handidi. Ndiri kundarwadziwa kusvika pekupedzesera. Vasa musazozvishore muchiti pamwe zviri kuitika pandiri ndozvinoitika pana umwe achauya. Iyi pain yangu because ndiri kufunga kubva kudhara. Kana pandakakudza vana wacho iwavo ndinofunga kwakusvika ipapo. Saka pamakabva kwaMutasa paya paya makafambidzana sei? Maitaudzana here? Ndakaona manga muri mota imwe chete. Handisi ndinongotaura zvandiri kudawo nguva iyoyo. Kana pasinawo chandiri kuda kutaura ndiri kudawo hapana. Ivo kana paine chaudawo ndiudzawo nguva iyoyo ndizvozvo. Saka kutogarisana kwakanaka patichaparadzana iwo unogara kwawo ini ndonogara pamwe. Kuda nenguva iri kure zvichazondipererawo hazvo. But isusu takazvarwa tiri 7 one akashaika tasara 6. Handisi kutaura zvekuti vamwe ava vavavenga vasina kuitirwa navo zvakaipa. Ndinotaurira mhuri yese yeZimbabwe kuti ngavakontinye. Inini hangu nekurwadziwa kwangu ndini ndine mhosva, ngandigare ndakadaro nemhosva yangu. Saka vamwe vari kupi ava vanzvadzi, vamwe vanin'ina nevakoma? Makati muri 6, manga makazvarwa muri 6, one akashaika. Muri 7, masara muri 6. Vakomana vangani? Saka hanzvadzi dziri kupi dzine vamwe vana sisi vavo? Mumwe ari kuSouth Africa, one ari kuMozambique. Ko vasikana? Vasikana pane ari kuSouth Africa neumwe ari uko kwana Tsonzo. Handiti. Vakazvitambira sei pavakanzwa kuti mukoma ndo zvaaita uye ndo padanho pasvika nyaya yenyu? Chazvinonyanyonetsa kuti ari kuSouth Africa wacho tiri matwini. Saka munoziva kungorwadziwa kwandiri kuita inini ndo zvaari kutongoita. Kusazozivawo kune kuna sisi vari uko kuwatsombe. Ehe. Ava vavo vari kuMozambique. Handifungi kuti kubva zvakaitika izvi nekuuya kwavo vaimboedza foni yavo asingatodairi call yavo hameno pari zvino kana akudai. Okay. Vandiri kunhingirikina vandiri ku baba wemurume wandandakaroora vakanga akandiroora mm. avo vari kuziva vese vekumhuri yekwamuchuchu kuti ndiri kuchengeta mwana upi uyu mm. ndobva ndafa inini mwana uya ne6 kana 7 years aizofa upenyu hwake hwotanga kunetsa wanzi akatemerwa uroyi akatemerwa nani wechazotaurwa mbuya awo here kana kuti zvonzi inini but zvese izvozvi sisi vangu vakaita vari kushaishira inini eh. because izvozvi zvine ukama hwekumusha kwewana awa ndakazvara chii chawabuilda eh. kana wachindida eh. chii chawawaka vanoti iwo ndiwakumbire ruregerero ko vana two vari kurwadziwa nehanzvadzi yavo ndorasa vana vangu here nekuda ivava Unokanda kakiripika Ndindabwera nadzo one. Ndisekuru here vauya nazvo kana dai? Iwe izvi nzvani izvi? Izvi ndezvaani izvi muzukuru? Hanzi ndezvangu izvi sekuru. Bhanga rachita bhanga iri. Bhanga nderei iri nhai muzukuru? Hanzi ndo randoshandisa makuwa. Bhanga ndachani bhanga? Hanzi banga nderei iri? Hanzi ndo randoshandisa usiku. Koprato iyi? Kopreti. Hanzi ndo yatoisa. Ko chirongo ichi? Uchi ko chi harichi. Ndo mawanobikira. Iwe. Yo. Pano pakuchichidzirwa mbo one. Sekuru akuchichidzira here kana dayo? Hanzi aiwa kwete sekuru. Bwino. Ufiti wako wamara. Uroyi hwako wapera muzukuru. Apa kudzoka pomwe kusidhadhe. Apa unofanira kudzokera futi kuHarare unobatsirwa nasekuru. Guse nyorambo. Wakunochekwa nyora dzekuti uroyi bubva wapera. Zvimare izvi. Zvibve zvapera pera. Imwe ana bashi maona mamupikiro mutsimo. Akomana maona here mamwe mazojirwa mukana mafa. Mukuyangana? Mazviona? Apa. Apa. Kune vamwe mbo wasara mbo nadzvawo. Kune vamwe wasarawo nezvavo. Apa tifuna kunovhara connection mbo. Apa takunovhara connection manje. Kuti iwe wasarenda mbo dzvako. Kuti iwe aiwa wasarenda zvinhu zvako. Watipasa. Watipa iwewo. Asi anzako asara. Asi vamwe wako asara. Nada achabwera pangu kusandipasa. Vachauya vega nokuti ndatsika muno musha muno. Tamvesana? Amen. Wanzwisisa? Yeah. Good. Ko kundwagwedebei. Watani? Kundwagwedebeza connection zacho. Aiwa rega tishandira munhu ndabwera kwaife. Sekuru kana watsika munzvimbo. Bwino zvinshokera. Eh. Mukuyangana? Mukuona vazukuru? Imwe mese muri pano. Imi mese muri kuona muri panapa. Pane pamberombo? Pane pabiriridzwa here? Ko imwe maiti imwe mishonga iripo. Mabudisa here mishonga iyi? Mudosara nayo kuti izodii? Saka izvo muri kubudisa bishana bishana Bwino. Ah, zvakanaka. Funa kumaliza ntchito. Takupedzisa basa. Uyu ngaabwere. Ah, ngawauye. Uyu munabazha anapika. Uyu mukomana uyu anotorapika akaita Ngaabwere kokuno. Ngauye kuno. Vabereki vacho havapo. Aiwa, musatiiba. Tiri kutaura baba munini wacho uripo ndiye tofanira kutaurira handizvo here? Ndizvo chaizvo. Ngatiite chiwanhu musati kumhanya. Kuti paina mai acho ngauya. Ona munhu. Baba munini wacho uri kuuya ne. Mubatsirei, mubatsirei. Mubatsirei. Mubatsirei mudhonza. Ngabwere pafupi. Mukuona murapazvi? Ona mukomana uyu. Ankara pano. Anogara kupi? Unogara pano pano. Ndopamuyi. Ndopamba pamusha pake. Uyu ndi baba munini wacho. Bwino. Ndo mulizo pamuyi pano. Ndimbatezve. Ndibamnini wemukomana. Ndi baba munini mukomana. Bwino. Ndafuna mama wacho. Ndakachida mai wacho. Ndoti nkhani ndimalize pano zvaakachiita pamwana uyu. Mama wacho. Bwino. Kana kuti amai vacho vauye. Ndiwauze zvakuchiita mangwana adatenga ndiakonzeresa kuti mwana achiite zvakuchiita. Tizotaura kuti mwana uyu arapike. Asi panoda mai wacho. Okay. Asi mama wacho adakata mangwara. Apena ndizvizvi. Sekuru Iwe sai- leta ndikureva. taurira sai banana ere mani. Hanzina sekuru. Iwe leo zvandikureva tikuchechani iwewe. Hanzi nasekuru. Ndazvizwa zvimwe ndazvizwa. Eh, Adakata mangwara. Pakabatwa mishonga apa. Mapesesa. Ndi mama uyu. Amutsudzuka. Anosununguka mwana. uyu. Ngabwera naye kusidhadhi. Ngauye naye kwaari vatere. Tuzamutsudzula. Mapesesa. Tozomusunungura aite zvakanaka shanda rore. Tatenda sekuru. Mama wapo pano ari kupa ndifuna kumaliza ntchito. Bwino ngaima mangwara tisatenga. Basi. Sekuru. Bwino. Atipasa chani? Iwe roro. Bwino. Iwewu Iwe. lero Nhasi. fugama Ndati upfugama apa. kumbira muregero zvaudachita. Kumbira regera kune munin'ina wako zvawakaita. Revesa. Taurisa muzukuru. Hanzi ndokumbira regera munin'ina wangu kurayira kwandakaita mwana wako. Iwe mafaro kumuona tana. Iwe zvataurwa izvi uri kuti kudini zvataurwa nomukoma wako. Ndigonopindura basekuru nekuti iye akaona zvakakodzera saka ndinoona zvingori raiti kwaari. Iwe Iwe muzukuru. unchitatani pankani ya mng'ono wako pamuda mujera mwana ukureva kuti kungumbira muregero iye asi kukutawira uchachita tani. Hanzi unoti ukudii munin'ina wako kukumbira ruregero kuti aiwa ndiregererewo kudya kwandakaita mwana wako ane mwana uyu waakasiya uyu. Iwo munin'ina wako haasati akudaira chaizvo chaizvo uri kutiwo kudii nazvo. Iwe pauda mujera mwana uyu Wakamudyira mwana uyu. iwe waitodzamba kuti kutocha chatidi one. Wakatoziva here kuti ndakudya zvangu nyama yemwana wangu. Iwe tawira tembo. Daira tinzwe tone mai. Hanzi ndizvozvo. Saka apa uchachita tani? Saka pachaita sei uroita Kuna mwanzako kune mumwe wako uyu. uchachita tani? Uchamuita sei? Munoti kudii amai? Ndozvikubvunza naseko nemukoma uyu. Tiite tipedze. Basi. Ndazvinzwa kabati zviri kwandiri ndizvozvo sekuru. Hanzi ndazvinzwa seko nemunin'ina wacho. Chirega ndipewe musikana ageze. Ndakurumisi. Azangana mangwana Tsvagirewo mvura yacho iwe tikukasike.